Baba Mnangagwa vakati Zimbabwe is open for business. Enda unobatsisa batwe. Ini uchi uchi president uchi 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 uchi. Ini bandika kwa uchikoro chi graduate. Atsana mbuzenza chikirira. Bandiri kusenza musanga. Ndo kambani hombe. Even if Basa was not a bullet, next to what Munanga was the other from kind of cherubility watch, Trimagojin, but Takapium and Amanga go to Cherishi, Tishandi bullet. Chaita with Niniga, present you had any. Now I'm a document, I'm ace for which tuba. Beth, she got going to cut them Sanga on dinner, Izuji, right now. Apart from what you see. Even though kana marigari and you found in a 6 out of one card books. Saka present is the best. Vamunanga gozwa vanotitira vanotipa ma allowances tikaenda kuma programs awo se program yakaita se inoyi. Secondly, vanoita kuti sema youth tichiri kukura tiwane mabasa, ma businesses and also ma scholarships. Tiri muno me poet taingosekwa chinzi e poet ya yakadhapa e poet ya asi nhasi e poet ane matendo tipo. Shiburikizwa na baba Mnangagwa andina kuti chimwe chandingati president wedu anotaza tine maroads tine zvipatara nhasi uno ndakwanza kudrive motikari nekuda kwa baba Mnangagwa. Zimbabwe ipati irinotezera chinyakare kana kuti chiwana tinotenda kuti baba vanokuudza chekuita iwe semwana wazoteera kumashure isusu kana Vakandi yawe kunana baba wedu aiwa tinovapa wotungamira vanana vudzi jena takaona isusu kuti tiri kufanha kutana sewe chidiki dzatinosvikira zvinoendera neideology yatiri kudzidzwa kuchitebo kuradza kuti vakuru tiri kuvarespectawo tichiteera dzimba dzavo hatisoda kuzongwarisisa totera ideology vamwe benefita kupiwa like ma anonzi ma rengi. I think Masha Yaku, Tora Mari, Nevamo, Pium Sika, Kumbaro, Kamaj, how much Pium Sika. This is another thing I see as we have seen our politics in Zimbabwe. Politics there is influenced by a lot of monopoly. Politics there is influenced by a lot of fear. Yes, you know, Konzera, which is a nice speaker, as I know, participate as Terek, especially the girl child. You look at it in politics there is really so corrosive. Girl child and Abinda Matsiri, you see there is a lot of intimidation and fear, and it's not good for the girl child. Chine Tika, Kushama resources, Shaiwa Mari, what you know, Chida Mari, Kambena, Kambena, not your Mari. Deku kanda masifi kunodiwa mari futi saka atikwanise kuiwana mari kuti sitesina shandi tichishandira musangano nezanupf tingori mumusha munomu hatina basa ratinoita tetakanomirira musangano chete Shaya maru yekuti tikwanise kukambena kutende kumusoro. Notori neshungu chaidzi. Dzekuti ndiwo ma women's quota, ma councilor. Asi nawe kuti apa. Pamushoti. Basi kudzvanyirira kuti kunyanya kuti tirana adika tikwanisa kuwana zvinoita kuti tisimukewo. Vatipo mabasa. Chero izvi ndimukatiso kana kungotsvairo kana mudzira. Chaivo tinokwanisa kurarama kuti tisavano kuti Kumberi uko kune vakuru vedu vacho varipa pazvigaro zvemusoro kana ndikasvika ndine chichemo semwana mudiki ndarumukawo zvanguwo kumukaka wamai vakandibereka but politically ndese ndarumuka and ndatorumuke
chicharama chiyamwa saka ndikasvika nechimo changwani ndzwisiko kuno kundikudo support kuti ndisimuke ndione kwasa handifani kuchaura chimo chandinoonekwa nevamwe vanhu vemumusha vasina zvavanoziva zvino chiri politically so we need support kubva kuvakuru vedu youth ese zvamanje manje ngavasatye kana kufunduka chini zvasi zvavanhu vakuru kana kuti chibhoti vakuri vava vachakura vacharitaya vachabva ipapo vanotora nyika ichienda kumberi ndisu ngatitore let's grab opportunities. I as an example, I was the information publicist at the age of 19. Now I'm 38. I was also vying for my key posts.